comrades and friends, I would like to thank you all for your patience. I know that we had initially advertised for 10, we moved to 9, we moved to 10, and we also delayed again. We're very sorry about that. It was beyond our control. We had communicated late with Dr. Oliver Mtukudzi, but he has managed to come, and we're very thankful for his presence here. My name is Blessing Vava. I am the publicist of Chimurenga Music Company, and welcome to this press conference. It's a historic press conference in the sense that since even these two legends started playing, I don't think they've ever addressed a press conference together. So it's something that we wish to thank the Lord for affording us this time, to have this time with these two legends here. With me here, I have with our promoters, that is Entertainment Republic. I want to acknowledge them for the work that they've done. The good thing about this thing is that it's being organized by young people, and it shows that the future of this country is very bright, because young people are also taking initiative to recognize our legends that we have. I also want to, before I introduce everyone here, I also want to salute and thank Spencer Mtemasango, who was the broker, the in-between, who brokered this deal, is based in London, and he will be coming here tomorrow. And with me here, we have ZTA. We have given us accommodation here at Crown Plaza. We're very thankful to Dr. Karigo Kaseke for the gesture. We also have Zach. We have Ellen from Zach. And Zach is a cigarette manufacturing company. They are provided us with vehicles to chauffeur Dr. Mapfumo. We also have Gary Tite, who is the youngest. Gary Tite? Yes, Maradi. We have Tendai from Entertainment Republic. Good morning to everyone. We have Endimuridzo from the far right. We have Carlton Mparutsa, who is Solomani Chimbetu's manager. How are you, everyone? We have Mukoma Austin Swanda, who is the manager of Chimurenga Music Company. How are you all? We have Walter Wanyanya, Mukoma wangu Walter, who is the manager of Tugu Music. Good morning. We have Ellen. Okay. We have Dr. Oliver Mtukudzi Samanyanga kwazisayo. And we have Dr. Thomas Tafirenyika Mukanya Muchadura Gandanga Hurricane Yugo Mapfumo kwazisayo. Aiwa tinokutendai nekuya kwamaita ndichamboti Mukanya vamboti taure maviri matatu nezuva ratakamirira musi wa 28 Mukanya. Aiwa tinotenda zvikuru nekuti gamuchira kwamaita. Munoona kuti takapedza makore tiri munyika dzevamwe tichigara munyika dzevamwe. 14 years hadzisi dzekutamba nadzo. Nditinotendawo Mwari nemudzimu kuti vakatichengeta tiri kunze ikoko. Kwatakaenda uku taingoenda hapana aitiziva. Taizikanwa nemaitiro edu ekuti tiri vanhu vanoimba vanobva kuZimbabwe. Asi zvisinei tinotenda kuti midzimu naMwari vakatichengeta kuti tisvike panguva ino tizoonana zvakare. Tanga tisingafunge kuti tichadzoka kuno kumba tikaonana zvakare. Unoona zvinhu zvinonetsa ndezvekuti mafambisirwo matongerwo enyika zvanga zvichiitika munyika medu. Sitakadzoka patakaenda isu takaenda nyika ino yakanga yakanaka. Maidhiraivha motikari muchimhanya ezvinotango mihomba yembambaira motikari munadzo dzakanaka stereki.
chatiri kukumbirisa chekuti ndimi vacho imimi kavechidikika nhaka ndenyu zvairi nhaka yenyu munofanirwa kuonekwa muchisimudza musoro, muchisimuka muchitaura, musatye kutaura. Ukaona chakaipa usatye kutaura kuti ichi chakaipa nokuti uda kufadza mumwe munhu. Aiwa, kwete. Taura nezvachiri chinhu chacho ichocho. Kana chakanaka chitaure kuti chinhu chakanaka, kana chiri chinhu chakaipa chitaure kuti chinhu chakaipa. Ende ini ndinobhirivha kuti vamwe tinoenda kumachechi, vakawanda vanoenda kumachechi, asi vamwe vangoenda kunogara kumachechi kuya hazivi kuti zvavari kuendera zvii. Aiwa, Bible ndiwe, iwewe umuiwe. Usafunga kuti mufundisi achavhura hanzi zvakataurwa naJacob kana kuti iwewe ndiwe Bible. Ndiwo unofanirwa kuteedza mutemo yaMwari. Handizvo unoziva mutemo yese ine 10. Saka mumwe munhu kuti akutauriwe kuti hanzi Bhaibheri ranga rakamira so, rakazika rakadai. Aiwa, iwewe kandiwe Bible. Chii chakanaka chauri kuitira mumwe munhu? Zvaunoitira vamwe vanhu zvakanaka here? Unoona vamwe vanhu sevamwe vanhu here? Sevanhu unobatsirawo here vanenge vari varombo? Haubire vanhu here? Zvinova ndo zvaparadza nyika. Handiti muri kuona iye zvinezvi mabhengi enyu haana mari, asi tikakutaurirai dai taiti ngatiitei kusecha mudzimba umu, mari dziri mudzimba umu dzakawanda zvokuti tikadzidzosera mumabhengi, mabhengi anotanga kuita mari imwe inotyisa, asi vanhu vakaviga mari kupazukisa. Saka tinokumbirisa imi vechidiki inhaka yenyu nyika kuti isvike payasvika iyi, ndimunotoona kuti masimudzira nyika yenyu. Kwese kwatinobva uku tinoona kuti chinhu chikuru kubatana, kudanana, rudo ndo chinhu chekutanga chatinoisa pamusoro. Kuda rudo, kwava nekuda mumwe wako, kufarira mumwe wako, kuita kana achiita zvakanaka muuye muri kuti shamwari zuva uri kuita zvakanaka, usati hanzi zvichapera izvi. Tinowanzwa vamwe vanyu vachitaura pamasocial media, vanenge vachitaura mazwi akaipa vachitukana. Haiwa, kutukana hakupedze zvinhu, asi kudanana, rudo ndo chinhu chimwe chete chamunofanirwa kuti muzivane muri vanhu vamwe chete, musapesaniswe nemapato enyika ekuti hanzi ini ndiri MDC kana kuti ndiri ZANU-PF. Forget about that. Ivai vanhu vakabatana, ende ndo zvakoza kuti Africa ive nenhamo, because Africa haina kubatana. Zvaisina kubatana, varungu vanoti ndo chaizvo zviri kuita vana. Saka vanobva vaonawo mukana wokuti wokuita zvinhu zvavanoda nemi nokuti hamuna kubatana. Africa is the richest continent pasi pano, but nekusafunga kwedu kwemaleaders edu vanotitungamirira, ndisi tinoonekwa fanira kuti vakumbiri vanokumbira. Hatifanirwe kuonekwa tiri vakumbiri. Tofanirwa kuti ava vari kuma-western countries vakumbire kuAfrica. Ndo zvinofanirwa tichionekwa takabatana muAfrica. MuAfrica musaite maborders ekuti I'm a South African, I'm a Zimbabwean, I'm a Malawian, what is that? You are an African. Saka kana tiuri an African, Africa is one, isn't it? Saka let's be one ka. Toitaka zvinhu zvimwe cheteka, tokuridzira ka mari yedu yo imwe chete, zvinhu zvose zvedu zvofambira pamwe chete. Tokutenda imimi vechidiki, fundai, mirai, mubatanidze Africa, kubatanidza vanhu. Africa yese ngaibatane, tive vanhu vamwe chete ndokuti tibudirire. Tikasadaro hapana
corruption inoramba iripo, haimbofa yakapera kana Africa isina kubatana. Saka ndinokutendai mese mauya kuzotiunganira muchinzwa tichitaura nemi. Ndinokutendai zvikuru, asi chandokumbirisa kwamuri kubatana nekudanana ndo chinhu chikuru. Ndatenda. Mashoko makuru ane udzamu atataura naMukanya tichivimba kuti asara mundangariro dzedu nemunzeve dzedu. Ndakumbirawo kuti samanyanga vambotipawo maviri matatu. Ndotenda. Ndirikunzwa kufara, ndirikunzwa manyemwe ekuti urukuro yekuti Mukanya uye kumusha takaitaura kwemakore. Hongu isi tanga tichionana zviri kunze panyaya hombe yange iri yekuti timbouya muno mumusha kana tichiita mutambo wedu toita mutambo tiri kumusha, kwete zvatinoita mitambo tiri kunzou. Pandakanzwa vakomana vachiuya vachitiwo tangoronga mutambo tiite pamwe chete naMukanya, ndakati gotirai kuedzai toona zvinoitika here. Zvaitika ava Mukanya vaapanapa, ende chimwe chinhu chetinofanira kunge tichitarisira kunyanya-nyanya kune vakuru vedu muno munyika kuti this is not small. Kuti Thomas auya kumba, it's not a small thing chekuti chinoitwa overlooked chokandwa kunzi hazvina nebasa rese. Mukanya ari kunze ukanga tirisimudzibhezi wedu, angori ambasada wedu weZimbabwe. Kusavapo kwemakore 14 ikoko zvanga zvichireva kuti mureza iwo wangosina kurarayo, wangochingopepereka kwemakore iwayo, ende zvinhu zvinofanira kunge zvichireva. Tinoona kuti munomu tinotadza kuzvikudza pachezvedu, tigokudza zvekure, kukudza zvevabva kure, isusu vacho tichizvitarisira pasi. Asika hakungaite muZimbabwean ari nani iye asiri muZimbabwean. Tofanira kunge tiri maZimbabwean tikukurudziridza zvatiri kuti inzi Zimbabwe ndimi vanhu. Ngatiregei kuzvitarisira pasi, nokuti as Zimbabweans tinozvigona tikateerera mitemo, tikateerera zvirikutaurwa nevakuru, zvinobuda chete nokuti hatingaungane panapa kuunganira mahara. Aiyo, tiri kuungana panapa because pane chinhu chikuru chaitika, and for us sekutaura kwaita blessing kuti this is our first gungano yataita naThomas tichitaura nemi vechidiki. Hazvisati zvamboitika, asi kana zvichiitika zvaingoitika munziyo dzedu ndo dzataitaura nemi, but kuti tigare pasi kuti kuda izvi hazvina kukwanisika muupenyu hwedu hwese kusvika izvi. Mazera edu akuratidza kuti tofanira kuchitura topowe vechidiki vachiendera mberi nazvo. Zvino vazera vedu vechidiki havachatarisa kuti ivo vakakosha sei, vakutarisa kuti avo vekoko vakakosha sei, ndozvovoteedzera izvozvo. Havachakoshesa ivo pachezvo kuti vakasavapo hakusina Zimbabwe yacho.
zvoda kuti isusu sevana vemuzimbabwe ndisu tinoumba culture yezimbabwe nekwaishaenda inoendeswa nemimi vechidiki. Ngatiregei kuti zvitarisira pasi kwete zvataurwa naMukanya zvokuti munofanira kunge muchiteerera rudo rwatiri kutaura panapa harusi rudo rwembedroom. It's love intimacy. No, tikutaura rudo rwababa nemwana, hanzvadzi nehanzvadzi, neighbor naneighbor. Rudo irworwo ndo ruri kutaurwa panapa. Nokuti vechidiki vachangofunga kuti I'll make love tonight. Ubva ufunga kuti kuona ari mudziro ugomuda semukoma wako semunen'ena wako because muri maZimbabweans mese. Ndatenda. Mashoko ane udzamu zvinhu zvinofadza zvinhu zvaitika panapa sezvo ndakambotaura patakaya kupress conference muna February kuti zvaitaurwa kunzi Mukanya naTuku pane kudai hapana ruvengo pavarume vaviri vamurigona ndosaka muona vari panapa vakabva kure kuma-70s. So ndakambotaura kuti vane nyaya $12 musha vachatiudza nyaya $12 iyoyo kuti yakafamba sei. Takudawo mukomana wechidiki endimuridzo ambotipawo maviri matatu. kutanga kuti nekutenda vesemapromoters vemacompanies ese akwanisa kuti vatidzosere legend redu uye timboriona ratakangokura tichiziva kuti kuna baba vedu Thomas Mapfumo takanga tangosara nelegend redu 1 muna saizi vati vaviri. Saka chandikukwanisa kutenda ndechekuti ndine zvinhu zvakawanda zvandakadzidza kubva muna Dr. Oliver Mutukudzi nekuti ndinokwanisa kuita interaction navo, ndinokwanisa kutaura navo pafoni kana kuvavhizitira pakari paya, asi ndine zvakawanda zvandakadzidzawo zvekare kuna Dr. Thomas Mapfumo, asi ndakanga ndisingakwanisi kuita interaction navo kuti ndinyatsovaona personally kuti vandiudzewo kuti mwanangu rwendo rwatakafamba runoda kudai runoda kudai runoda kudai runoda kudai. I still remember ndichatanga music ndakaenda kuna baba Oliver Mutukudzi ndikavati ndiri kukumbirawo kuti tiite song tese. Do you know what? Vane mashoko avakataura avakanditi havana kuti no, but vakanditi find yourself first. Ende ndo mashoko andakashandisa nanhasi nemashoko andichiri kungoshandisa up until today. Tinokwanisa kugara pasi tese tichitaura tichiita sei. Ndocho ndandakadzidza chekuti find yourself first. Usati waita zvinhu zvakawanda tanga wazviziva kuti iwe ndiwe ani, chii chauri kuda nelife yako, chii chauri kuda, talent raunaro uruda kuti rikusvitse kupi. Nekuti kuchokwadi pane chese chinoitika muupenyu, ungava uchida kutanga business, ungava uchida kutanga chii, hapashayikwe vanotaura. Nekuti kutaura ndo kwatakasikirwa isu savanhu vatema, normally as ma-Africans takasikirwa kutaura. Paya paunenge woda kudai ndo panotanga mashoko, paunenge wodzika zvekare mashoko haamiri kutaurwa nekuti muromo wakasikirwa kutaura. Saka munhu haungambokwanisi kumisa munhu kuti usataure ichi, nekuti chaari kuda ndo chaanotaura nekuti muromo wake. Saka mashoko eya ndinoramba ndinawo baba nanhasi ekungoti kumunhu wese find yourself first usati watanga kuita zvese zvinoda kuita. Saka ndida kutenda nhasi, ndandisingambofe ndakafungira kuti
tichazongokwanisa kupinda paredhiyo kuidzwawo asi nhasi ndakagara nemalegends edu ekubva nguva yehondo yerusunungu kusvika nanhasi vachiripo asi takagarawo tese. Saka ndinoda kungoti kune munhu wese anofunga kuti hakuna Mwari, aiwa wakarasikirwa, inini kwandiri ndaona Mwari pachiitiko icho chichi, saka ndinopanga kutenda. Tinotenda twanga kupinda neshoko. Yeah. The fear of the Lord is the beginning of all wisdom. Saka we'll get it right. Maswirese makazi. Loko shitanga kutendawo management yangu Entertainment Republic. Nekundipo mukana wakungondipawo nekuramba wachingondisimudzira. Ndichitendawo zvekare nzou. Baba vangu vane makore vachindisumudzira kubva ndichiri ku high school kusvika ipo zvino. Ndafara ndaona Dr. Mapfumo baba vedu. It was my first time ndakangokuro ndichingonzwa kuti kuna mukanya and the music yavo yaiti-inspire vari kwavanga vari, tichingoionerawo pamasocial media ipapo tichingo-inspired, and ndatanga kutaura navo just a few minutes ago ndikafila rumwe rudo rwandishamisa. Saka totongokutendai baba nekuramba muchingoti inspire nekuuya kwenyu futi kuzombotandara nesu. Tikutendai mese makabata makamera yenyu wayo. Tinotenda mwanakomana wemunhu akati regai vadi vechidiki vauye kwandira. Tanga tina Sulumani Chimbetu manager wake maybe kune Entertainment Republic neChimurenga Music uyezve nemusic kuti isusu seva vachiri kukura muindustry tapiwa mukana wekuti tiende pastage tichishare stage nemalegends edu pane zvinhu zvatinodzidza kubva kwavari kubvira vachikura ivo nekufamba kwakaita nemagitari, tinomati magitari. Saka Sulu ari kupa kutenda kukuru kuna Dr. Mapfumo kuti chimuti chatambidzwa chichemzwa 28 April tikwanise kuwetinoisa dendera paine platform vanhu vachiona kuti aiwa Zimbabwe ine talent. Tinotenda zvikuru. Tinotenda chaizvo. It has not been an easy road. Dr. Mapfumo muchiziya netime zone taizombovafonerawo vakarara usiku kuti zviitike. Totendawo baba mutukudzi kwatiri ndi baba takanonoka pamusha pawo, tikatota baba tinotiwo chiitiko chedu ichi munofanira kunge muripo because this is a historical event. Saka toda kutiwo munge muri pabira tiwane nyika yese ichifara. Ndo zvakatozotipowo kuti patataura nababa Thomas Mapfumo navamutukudzi tikati vese vabvuma tikati iri rabira kai ngatibva tatopa theme yedu yekuti the big bira chachiitiko chombe ndobva tazofungawo kuti avarika tinotorawo vechidiki. Hatisi kuda kuti nyika yese inge ichingoti zvamatora vanhu vane madoctorate chete kuvechidiki vanozova kuzotorawo madoctorate. Tikabva tanowanawo vechidiki tikati tiunganidze nyika yese kune vechidiki nevechikuru vakangosangana pakati. Saka ndinokutendai mese vaimbi vechidiki. Ndinokutendai Mr. Sibanda. Mr. Sibanda is the hard working man behind CMC. Ndiye murume wekuti kana ukafona pakati peusiku na 2 AM ndiwo vaunotaura navo. Mr. Sibanda tinokutendai baba nekuti zvinhu zviitike. Ndotendawo zvakare vakatibatsira parwendo irworwu tine vezaki neZTA vanhu vakauya naivo takanoka dzimba dzavo tikataiwa isusu seEntertainment Republic chiitiko ichi hatichikwanise tiri tega, ngatiunganidzei maoko tiite sei tive chinhu chimwe chete. And ndinokutendai futi vemedia, you have done a great job for us. I will tell you the coverage yamatipa, we are impressed so far. We haven't paid that very much money kuti zvinhu zviitike, but you have supported us zvisingaite. Tinokutendai zvakare. Then tinotendawo futi vana veZimbabwe kuti aiwa
chiitiko ichi kaichibira. Rambai uyai zvenyu muchitenga matickets. Rambai makabatana sezvamuri. Ngatisangane musi wa28. Tinokutendai. Thank you. Thank you very much. I think Kudzi was the one who was supposed to be here, but she's been called. But all I will say is, as the Zimbabwe Tourism Authority, we stand ready to continue to support arts and culture as a tool to drive tourism in this country. And to expect kuti the big bira chichaunganidza vanhu from all corners of the country, which is what we are trying to do in our domestic tourism drive. So from a tourism point of view, this is what has led us to support you and work together with you to ensure that the event is a success. Thank you very much. Matapasa mkuma katsani ele veuzake ma sponsor edu atiri kushanda nawo kuti zuva ranhasi 28 April ave reality. Okay. Thank you very much. Ndinokutendai media. Thank you so much. Tinotenda Derek kunyanya Entertainment Republic nekuuya vachinoko padhoo pedu kuti tive tinobatsirana nechiitiko chakadai. Tinotarisira kuva nezuva rakanaka musi wa28. Thank you so much. Munoshambadza naizvozvo kusina kudini zvishandisawo shoko rakanaka chaizvo zvichishambadza zvozvikudza chaizvo zvakataurwa naDr. Mugabe kuti aiwa ngatisatedzero zvinoitwa kunzewo asi simudzirai zvenyu kuti zvooneka kunze ndimi munozviita. Chitendawo Entertainment Republic waita kuti zvoitikawo ngoma world tachishanda tese ndakavasvitsa shoko ndadaiwa vakomana vavatichi nzou namukanya ngavambobatana vouya voratidza vana zvikuitika. Unozviona sei vanga vane umuhurukwa asi hazvina kutora kana kuti ivo ngoma voti havabvunze nzou vakati aiwa nzou izvi vanozvikashira tine rimwe basa ratinaro toenda kunze kwenyika asi tinotovhara ikoko toita zvokumba kwedu nokuti zvikuitika izvi chinhu chihombe saka ndinozvitenda chaizvo ngoma zvamakaita izvozvo. Titendawo neivavo vezeka vanobatsira vakomana tinotenda chaizvo tiri kutasisvawo kuti no show yatiriita iyi ichadzidzisa vanhu zvinhu zvakawanda nekuratidza kuti aiwa ava vakura semataura vari kuita vakuda kusiyira kuti nhaka iyi kune vana nokuti ndezvedu hazvizvi vamwe Mukanya dzoka ende mukoma Joshua vari kutaura aiwa takura ngatidzidzisei vana babafadzi handei tonoona zviriko tochiona kuti tochironga zvipi kuitira kuti nhaka iyeyo yoramba iri munhu. Ndinotenda. Ndatenda mukoma Austin. Yanguva yemibvunzo, question and answer. You are free to ask anyone. Introduce yourself, your media house. Yeah. Byron Mutingwende from Spiked Online Media. My question goes to Dr. Mafumo. Is your homecoming inspired by the new dispensation? Thank you very much. Can you come again? Is your homecoming inspired by the new dispensation? No, with the you mean the new administration, yeah, which is there? Okay. all right. Firstly, well, it seems there's a little change. You understand where I'm coming from? Because if it was still the old system, I wouldn't be here. I wasn't going to be here if the old man was still in power. I wasn't going to be here. I wasn't going to be here, but I'm glad because there's a little change. But we need, a real change in this country. The real change is with you guys. You are still very young. And the change is with you. You have to change the situation in this country. It's not the old people that are going to change our situation, but you, the youngsters, you are going to change the situation. If you don't do that, then we are doomed. Yeah. Pano, any more questions?
I think the silence. Okay. Are you promising us new songs from the different from the old ones? Yeah, well, I have a lot of stuff that you guys you have never listened to anyway. A lot of stuff, and right now I'm still working in the studio, working on my new CD. We are almost there. It's almost done. But well, the music. I mean, music keeps changing every time. If you are a composer or you are a musician, you keep coming up with different ideas. And the other thing, I listen to every type of music, be it hip hop, dancehall, jazz, everything that is going on in this world, I listen to that. So, I get an idea from here and there, and maybe try to build something new out of what I've been listening to. So right now I'm working in the studios, and my CD, Chawia Chawia. That's the. Your name? from Reuters. Dr. Mafumo, if you had a chance to meet President Mnangagwa today, what would you say to him? I would love to meet him. I would love to talk to him. I'd love to meet, both, the leaders of the ruling party and the opposition party. We are as one. We are the same people. Where we live, there are the Democrats and the Republicans. If you say bad things about one of them, they will turn on you. Say, what are you talking about? He's my fellow American. So that's the love that we've been talking about. We got to love one another. Yes, we are the same people. We are not different. So this is why I'm saying that Africa should unite, because we are Africans. They are Europeans. We are the Africans. So why shouldn't we unite? We should unite as Africans and build a good Africa for our children. You understand? A good future for our children. But it seems that most of our leaderships, they concentrate on stealing. That's not good for our people. That's not very, very good, And there's a follow-up again, Dr. Mafumo. If you were to meet Robert Mugabe today, as a follow-up to my last question, if you had a chance to meet Robert Mugabe today, what would you say to him? I would have told him, look, what you did, you messed up. My name is Voko. I'm an artist manager for Get Child. Dr. Mafumo, muchiri muno muZimbabwe. Vamutugudzi vashanda nemaartist akawanda. Tikudzokera kunyaya yenhaka yekutaura iya. Vashanda nemaartist akawanda echidiki kusimudzira music vachiva nature. And muchiri munomu, are you willing to work with any young artists that are here? I'm very much willing to work with anybody. Right now, on the CD that I'm working with, I collaborated with a young Zimbabwean girl. She's from Bulawayo. All of you don't know her. Rati Dangarembwa. I did 2 songs with her, and I did another song with a white guy, and I also did another song with an African American girl. Music. I brought the singles so that I can maybe just give them to you guys for free.
And the solution there to his father was a great friend of mine, like Oliver. You know, me and Oliver, we have been together for a long, long time. It's a long story. I don't yeah. So that's what we are doing. We are trying to promote these youngsters. But at the same time, let's try and promote Zimbabwean culture. You know where I'm coming from. Our culture is very, very important. Where we come from. Who are we? If you don't have a culture, uritafanika huku yakangoundurwa iri mufiriji. Kana musina culture, hazvinakidze tikatorerwa culture ndosaka muchiona varungoka vanotanga kana vachida kudestroy ningi upenyu hwenyu vanotanga neculture yenyu imimi ndiyo vanotanga kudestroy. Yes, zvino everyone maangoti how are you? What's up? What's up? That's really, are we moving in the right direction? No, we are getting lost. Yes, zvinezvi tinonzwa kunzi musango, miti yese iri musango mishonga. Vamwe vese tororwa, vazhinji vedu vanorwara nezvirwere. But tikakuti endai musango unotora mushonga unorwa kunzi miti yese iri musango mushonga unoziya. Hauziye nokuti wakarasika chi, makarasa culture. Mukadzi mapirisi aya. Chinwa yemapirisi. The more you drink mapirisi aya, unenge uchiti I'm doing fine ngamwa mapirisi. Ari kukuwadzawo futi. Bichani. Ati mushonga uyu waungofanana nekudya chikafu chauri kudya kumba kwako. Mushonga wedu wemiti wemusango ndo chaiwo. Saka chinzi organic. Kana kwatiri uku chikafu chatinodya hachisi organic. Kana tauya kuno kumusha ndokwatinotanga kuona kuti ingati njo nyama chaiyo hatakudya. Yeah, Takuda, last 3 questions. Just make it short, yeah. Dr. Mafumo, from the Saturday Herald. 2 weeks ago, together with Kurume, we got to meet your father on his birthday and the whole family never knew community. Tiri kuenda kunoita kwaitika hamene kuti zvamakasvika ikoko makasvika kune mukoma wangu uchinzi vana vadzimai vavo vairwara vakashaya. Saka takutoenda kunovabata maoko tichinoona ana baba kuti vakadii. Ndo kunoitwawo chivanhu chedu ikoko. Hatirasika ningi tsika dzedu nemagariro. Ndo zvatiita kuti muone kuti zvatisvitsa patiri panapa zvinhu zvekuti tinoteedza zvinhu zvisiri zvedu ndo zvatinotandanisana nazvo. Esi tikanzwa zvinenge zvabva kuAmerica ndo zvatakukudza takuti hana Jay-Z vakaoma varume hazvisiri izvo. Imai ngative zvatiri isisu zvanga zvichitaurwa na Dr. Oliver Mutugudzi. Zvatiri ndo zvatiri, hazvimbofa zvakachinja. Mukazvita hanze ndiri ndeta dancehall chichi. Do you know this name? Can you explain to us kuti dancehall zvinorei? It's a Jamaican word, handiti? Ndoda kukutaurira isati rambidze kuti vana vedu vasapinde music. Kana wapinda imomo muculture yevavo wotoitawo nechurudzi chavo ichocho kuti zviite sei ugonzwikawo pasi rese sekunzwika kwavanoitwawo, handiti? Zvino mukangoita imimi dancehall yamunongotitirana muri muZimbabwe muno muchingoti hanzi ZimDancehall uko havaiziyo. Havaiziye kunonzi ZimDancehall chi.
hatisi kuti musaite zimdanso itaiwo nechirudzi chavo chavari kuita chizoza kuti mucrossowo maborders musvikewo ikoko zvakaita vana Lucky Dube vakatora rege akaimbawo akanzi ingakwaita rege artist from Africa. Ndo zvinhu zvatinge tichikurudzira zvinhu zvakadaro izvozvo. Kana wada kuita zvinhu neculture yevamwe woita nechirudzi chacho ichocho chiri chao. Eka. Tu pane apa panditi na Jones ya. Tuekutedzira. Magadi ndeto tanganyika. Ina ndoda ngotenda kuungana kwevanhu kuungana kwemadziva. Saka nda kutenda madziva akaungana patinge takaona kukira kwazvakatanga kusvika pamwe ipapo. Saka nda kutenda izvozvo. Ndinoda kuti pane zvamambotaura zvekuti munyika zvamanga muchiona nevamamboti po kuti hadaidi chaona ndaigona kuvapo mamwe mashoko. Ndanoda kuti semi vana mapangazano vakagara pamberi pedu mukaona kana imo munyaya dzemagariro nemhanzi yedu yatiri kuridza munomu kana pane pakashomeka isusu tinotongoramba takatarisa imimo nekuti isusu musha watichavaka tinovaka pamusoro pewenyu wamakatisi ndizvozvo. Saka zvamataura ngazvisave mumashoko chete asi kurwisa nepamasara napo ipapo rwisai kuti vechidiki tikwanise kukwirawo ndizvozvo tinoda kuti imimi vechidiki mokuridzira patasiyirawo isisu moenderera mberi motorawo pandima moenda nayo mberi muri kupaona ndio imimi tinokubatsirai hatitadze kukubatsirai tinokubatsirai tikakuonai muchiita zvinenge zvisirizo tinokutaurirai kuti onaika zvamaita apa handizvo dai madai munopanzwa. Yanga isiri question yanga iri komina Jones. Okay, magadi yenyu Dr. Oliver na Dr. Mafumo. Inini ndichikura ndaingonzwa mbiri yenyu mese muri vaina asi mbiri yacho yaizoramba yakuti anokunda umwe ndiani. Munozona sei hazvina nebasa rose zvokubvunzana ndo zvisina nebasa rose izvozvo zviyakana. munhu anonzi ari pamusoro kazviri kutaurwa nyaya wechidiki anonzi chapredi inyaya yekunzi anoita umwe ipapo kuda kuti ndiadhiresawo nekuti ndanga ndichiri kukura pazvaitaurwa izvo. Ndakaridza naye praiser ku-South Africa iye anondiziva ndinomufarira Sterek zvikuru inewo ndakahwinawo inonzi first global award asi zvisizvo zvinhu zvandofanirwa kuita nyembe nazvo kuti asi ndakufamba ndakatakura kuti zvandakanzi ndakahwina ndini ndanumber 1 ndakunda oivha hanzizvoba hazvisizvo. Uye ane maitiro ake indine maitiro angu ijapresha ane maitiro ake kana vafana vataura vane maitiro avo saka takasiyana siyana haisi competition kwete harisi bhora rekuti hanzi Dynamos versus Caps no music haidaro isusu vemusic tiri vanhu vamwe chete tinoshanda pamwe chete tiri vanhu vanoshanda pamwe chete. Tikada kuimba rumbo rwangu naOliver tinoita, ndikada kuimba naMuridzo tinoita, tese tiri vanhu vanongoshandirana pamwe chete. Saka musati tsawa kuda kutipesanisa. Zvinoitika ndingati hangu ndikubatsire wanga uchiri mudiki mazuva aitaurwa zvokuti ndo pakabva zvokuti takavengana
isu tanga tisina kuvengana vanhu vaitaura ndovaivengana iti vanotsigira uyu ndoti anokunda mumwe ndiani asi ukavabvunza kuti tiri kukundana pakai havanotaurire kutsanangura kuti takundana naye. Chinoitika ndechekuti Mukanya ane tunhu twake twaanobva natwo kudzinza rake, ende hakuna anomukunda, ende kana achiita twaari kuita haasi kuitira kukunda mumwe munhu, nokuti Mukanya haana zvinomwe munhu iyeye. Saka ini kana uya nerudo rwangu harunei nekuti mumwe muimba azoita chii, handikwanise kukunda Mukanya, Mukanya hakwanise kundikunda, asi together tinogona kufadzai mese. This last one. Last. Yeah, no, he said, Dr. Tukwane maitiro avo, Iwane maitiro avo. Ndakachida ngobvunza kuti pane mukana here kuti musanganise maitiro enyu perhaps in a collab nguva ino zvatiri. Tinosangana tine zvakawanda zvatinotaura, zvatinoda kuti tiite pamwe chete. Zvakawandisa. Ndambenge ndina Sulu Chimbetu, mwana baba wake shamwari yedu. Anodawo kuti tiitewo futi takabatana zvimwe. Naoliva tine zvinhu zvakawanda zvatinotaura zvatoda kuti tiite tiri pamwe chete. Takamboimba tese kuSouth Africa kuti yanga iri show yake. Angori kana ndasvikawo ndandidaidza pastage tikaimba. I could add on as well that Walter and tachimbotaura naizvozvo vakoma tikataura navo pane urongwa huripo like they said, and hopefully tisatadzokera pane zvimwe zvatingakwanisawo kuitawo tiri kumusha kwamukoma nzou tosiyawo kuti yacho yaiswa pamoto painozoibva hatizive kuti ndirini, asi urongwa huripo tisatadzokera tukienda vane studio vane zvese ndovanoziva basa racho. Tiripo pakuda kuona kuti vabatanidzwa zvaitika, asi tiri kunanga pakati kuti yacho yaiswa pamoto. Chikurukuru toda kuona iyo vakuru venyika vanoona nezvekuona neindustry yemusic, because industry yedu isisu yapazika. Muri kupaona vanhu vakungoita maCD, uyo akanozvirekodhera music anenge aparadza mari yakawandisa. Uchiti achinotengesa yatoo mustreet yakutengeswa $1 kana 50 cents. Hazvisiri izvo varume. Munenge muri kutouraya uyu murume, mukutotiuraya tese. Ndimautouraya industry yedu. Ezvinezvi hatisina industry, nekuti muri kutengeserwa maCD ekujuplicata nevamwe vanhu vasiri varidzi vavo, asi isisu varidzi vacho vakashanda hapana chamuri kutipa. Muri kupaona. Saka imimi pachezvenyuwo fungaiwo sevanhu kuti zvatiri kuita izvi hazvina kunaka izvi. Tiri kutenga zvinhu zvevanhu vari kuba. With the powers vested in me, I declare this press conference closed. I want to thank you everyone for making your time and for the delays that we did. I'm very sorry about that. Ngati we kubira ti fari mswatu ende tatenda.